Saka sozera se? Uko hapa urutenga washitira wetu wana? Mushandi weBakers Inn obatwa kuchitungwiza achida kuseva mukadzi wemunhu. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, pandinodzoka nema-updates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbira kuti ungobaya button riri kusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Imagine hama dzemukadzi wako kana mukadzi wako vachikuona uchitenderera pamastreets esocial media uchinzi wabatwa uri mumba mevanhu uchida kuseva mukadzi wemunhu. So chenjedzo yandinongopawo kuvanhu ndakazvimiririra ndinongoti aiwa vakadzi vevanhu musabate. Ladies and gentlemen, ndadzoka zvakare nenyaya inonyadzisa kwazvo apo murume anova mushandi weBakers Inn anonzi Ranganai Monda anogara kuchitungwiza unit Mseke abatwa apinda mumba memumwe mukadzi mushure mekunge apromiswa bonde, asi iye anga asiri kuziva zvake kuti itrap. Murume uyu akabatwa munguva dzemanheru emusi 23 August 2025 apo aitova pa night shift yekubasa kwake ndokubva ambonzvenga akunotaimira baby. Apo mukadzi akafonera murume wake kuti auye aonewo mashura akanga aripo, mashura ainge achiitirwa. Zvakaitwa nemukadzi uyu paakashevedza murume wake kuti auye aonewo mashura aya zvakaratidza kuti mukadzi uyu mukadzi akavimbika kumurume wake. Zvichikonzerwa nekutya pamwe chete nekupanika, murume uyu akasvika pakuzviwetera. So muri Zimbabwe ndoda kuti muone video remurume uyu apo ainge abatwa ari mumba mevanhu, uye kana mapedza kuona this video iri ngatisangane mucomment section muchitudzo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. Nzani? Ashatara zani sine mshamari. Shedzeresa chamari ndizi ama yakweni. Ranganai Monda anoshanda kupi? Idzi nguva dzidzi dzebasa ridza uri panapa. Uzori pabasa. Ko muno muri kuitei? Mubasa mako muno. Chichaitika? Pana ndafarira ndakati ndakapinda mumba. Sina noti bali. Unoza drive wako tomuziva wasi. Saka sozera se? Uko hapa urutenga washitira wetu wana? Une mukadzi? Unogara? Emo. Saka udati chii kune mashefu kubasa? Kune mashefu kuboto ndakanganisa kongoye basa. Mashefu kubasa kupi? Bakers Inn nezve? Totengesa chinga. Mutengesa chinga. Mune machona bichinga chamutengesa Bakers Inn? Ndokwa chinobika. Alright, saka munobika chingwa nekutengesa chingwa. Alright. Mune imwe nyaya yandinayo muzuva ranhasi inyaya yaChihombe uyo ari kurakidza kuti anenge ava serious neupenyu mushure mekunge aendeswa kurehab kuMatrix kwatafadzwa chidawa. Chihombe akaendeswa kurehab uku nekuda kwekuti akanga atiza kubasa kwaakanga ava kushanda kuCarlos Smith ndokudzokera mustreet. But panapa tine video raChihombe achiratidza kuti haachada zvekugara mustreet apo aiteswa natafadzwa chidawa. Chihombe akaramba kubva paakadzingwa akati no, handidzokere mustreet ini, ndiri kutoda zvepano. So ladies and gentlemen, ndoda kuti muone video yaChihombe iyi. Kana mapedza kuona this video ngatisanganei zvakare mucomment section muchitudzo zvamunofunga pamusoro paChihombe kuti sekuona kwenyu haadzokere here mustreet sepakutanga. Yo Chihombe wewe. Muzukuru wako uri papi? Ndiyazondiudzewo. Netsana wangu basa. Kubasa? Akatanga kupozera mapanga, akatanga kupozera banga chigocha brava. Rananga mutsafuno wageza chibva abvira. Iwo ngosina kuwana basa kwa Carlos. Ndokwanduta. Saka kana ukaita problem nevamwe vashandi wakadi kuita Carlos wacho. Angari manheru ndakatoona tinoziya chimapapa rima. Ndinana wakadi udzoka kwachena. Ndandazodhakwa sei. Wanga wadhakwa. Saka uda chokudhakwa. Aiyo. Iwe uda kugara mustreet here, timva tawirirana panapa. Aiyo. Ndongokumbira kumaCarlos. Zvegerero kunesana kwachakaita ndozvakaita. Mukoma stand. Ndinokumbira rege. Rwe? Nekuti ndakaita mezi. Ko rwekuti vakakubvisa mustreet vakakuchengeta
gezesa vakakutsvagira pekugara ukatiza futi kwauri zvitori raiti zvinozvi. Aiwa iwo handiuda kugara mustreet here chombe. Iwo uda kugara mustreet enda. Aiwa chombe aiwa iwo handiuda kugara mustreet. Aiwa enda chombe iwo handiuda kugara mustreet. But kana ndiri kuramba idzokera mustreet. Aiwa enda chombe chamwana. Aiwa chombe handisi kuda madhirama iwayo. Iwo handiuda kugara mustreet. Saka sei uchidzokera mustreet? Iwo mndarero saditira mafamisi marumera imi